Toda kuchikamidzai zvakare pachirongwa chino chepadare tichiti Mwari vakuitirei zvakanaka. Toda kutendai nekuona zvirongwa zvinobuda paMandara online. Tisati tapinda munyaya iri kumuzora nhasi, regai tikumbire Humba waMakombe vativhure nemunamato. Ngatinamatei Baba wedu makanaka makatendeka muri kumusoro kudenga. Tinoziva kuti munesu pano panyaya dziri kubuda. Varume vari panawo, vateereri varipo, vari kutora mifananidzo varipo. Tinokumbirawo kuwa kwenyu patiri kuti nyaya dzatichataura dzigobatsira vazhinji vakateerera, nyangwe neakanyora agobatsirika. We are not the experts. Hatizivi zvose Bwana Mwari, asi ndimi mugoni wezvose. Tinokutendai kuti maita henyu nekunzwa iwe munamato naJesu akatifira pamuchinjikwa. Amen. Amen. Shumba. Mahira. Lizi, Humba. Shumba. Viru. Varukuma sakadya. Garara masango. Toa enzi matoa. Chitoa. Nedze vamwe. Tinotenda. Toda kutendai. Welcome once again pachirongwa chino chepadare. Regai tikumbire tibve kuna Pastor Momba Chaplain muchikwazisa hama neshamwari dzinoona chirongwa. Ndoda kukukwazisai hama neshamwari tichikugamuchirai pachirongwa chedu chamunovigirwa padare. Ari kutaura kwamuri ndinoitwa Chaplain Adin Momba, ndo zita rangu. Thank you. Ini ndonzi Charles N. Makombe, ndobva parusape Famba paregion 42. Ndinopindira pa the Grange Church in Senem. Ndoda kukwazisa vose vendakasangana nawo. Kana uchiziva kuti wakasangana neni ukataura pamusoro pepadare. Yes. Ndiri kukukwazisa. I can't remember all the names. Makawandisa. Ndoda kukutendai kuti nhasi uno tebvuma kuti makwazikwa naHumba 1. Tinotenda. Kune vaimbobvunza Humba kuti munozviti Charles N. Makombe. Pano wakanyorera wakati N zvinorevei? Never. Charles never Makombe. Never Makombe. Yeah. Ndofunga mazvidzivira. Zita renyu rine nharu He never tells his name. Charles, never. Never lose its power. Tinotenda. Mamutamba namdara. Saka asikakudzi. Tinotenda. Vazhinji vanikuwana unodaidza kuti CNN. CNN, yeah. That's okay. CNN. Okay. Makadi yenyu vadiwa vatariri nevateereri. Zita rangu ndinoitwa Mudzengi. Ndiri mushumiri mukati mesangano rema 7th day. Ndichibva kushurugwi. Tiri vaira Shumba. Tisu vana Masinire. Vana Murambwi. Vana munhu watogwa. Ndoda kukwazisa vana munhu watogwa, vana Shumba vose vari kumativi mana enyika. Ndoda kukwazisa mai vangu vakandibereka, vanonzi Mai Laina, vanofarira chirongwa chino chepadare. Nemukwasha wangu vaMuzenda naMai Muzenda vanochiona zvakare chirongwa chino. Mwari vakuitirei zvakanaka. Toda kutenda pastor nemutupo wenyu unochisidzira vanhu. Una munhu watogwa. Une noise. Ukanzwa mutupe yekwarusape amene inekamwe kakupfava kakukrisp. Inzwa uyu timbotanga newane noise. Rikatange newane noise munzo. Uchanzwa kwari uyiro. Rikatange newe kwa Zinyemba. Okay, fine. Ndoda kukwazisai mose vateereri kumativi mana enyika. Rangu zita tapiwa Zinyemba. Kwagutu. Nekumasvingo. Tisu vatongika vegutu. Makuda kupfava. Tingadi hedu vana Mahira pashi vegona chitova. Sambiri mauruka gutu mkuva pasi. Vari wiru masakadla garira masango. Vari zvomutumbwi vanoridza ngoma nemudzongo yenyama ng'ombe. Mbudzi ndedzavarombo. Ndoda kutanga kukwazisa zvakare
mwera shumba mukoma Michael Gubengwaro muzukuru wa Neoreka makadikwa kumiri kwa makungwa konyamuziwa tinokushuvirai zvakanaka aiwa chidzoka chidzoka yekubahwiru makadini vateereri sangu noitwa Tsikada Gardner ndozita rangu Mweranyati muzukuru wachipunza region 42 Parosape mutunga gore pamaoresa ndo pamusha yamagota ndo nyika yacho inorimwa tsenza madhumba haikona uyai muone nzvimbo yakanaka kudaro ndoda kumhoresa Marozi mai wangu ini Marozi Mwari akuitire zvakanaka vari mhiri hama dzangu ana Chikengesha vana mai Muroyiwa you know where you are. May God richly bless you. Ndoda kurangarirawo mitupo iyi ana Hungwe chati Bwege kwamuri ikoko mukomborerwe ndozvati havana kumbo asati ambovarangarira ana chati Bwege atiti ana Hungwe ana Nyoni ava Mwari akuitire zvakanaka. Happy listening. Tinotenda ndinoitwa Mudonhi ndiri Samaita ndobva kwaRusape ndinenge ndine varume ava vachindishungurudza. Ndoda kungoramba ndichikwazisa vese vanoona chirongwa on Facebook, on YouTube, kwese kwamunoona chirongwa. Dai Mwari vakuchengetai, dai Mwari vakuitirai zvakanaka. Mazita akawandisa anouya kuinbox. But tichiramba tichingomaragarira tichikukwazisai tichikunamatirai at the same time. Now musoro wedu wenyaya muzora nhasi uri kutiwo Kudyira Mubedroom. Ukudlela Mubedroom. Unoshawa kuti matopic aya anenge achibva mutsamba dzinenge dzanyorwa nevanhu vombotarisa kuti wakumana toona kuti tingabatane papi so that we get your attention tive nenguva yekuti tidiscuss tikurukure Mwari vachitiitira zvakanaka. Regai tikumbire Nyati vativerengere nyaya yedu. Tiverengere Nyati. Hanzi nyaya yangu yakadai mukadzi wangu neni tinopinda church imwe chete. Number 1. Asi she challenges dzidziso netsika yekuti mukadzi anofanira kubikirawo kuachirawo nekurongedzera murume wake zvekudya. Okay? Achienda kubasa. Anoti zvinobva papatriarchy philosophy yakabvira kare ichibatira madzimai. Iye anoshandawo asi ini ndinoitawo basa remaoko rinongonetsa zvakanyanya. Paanodzoka anongoti nyengu mubedroom achishedza vana nekuatuma zvaanoda iye arimo. Apa musina kurongedzwa futi mubedroom imomo. Mukuda kubatanidza mhuri ndakati vanhu panguva imwe chete vanhu tibatane panguva imwe chete asi iye akatotanga kutora chikafu chake kuenda kundodyira mubedroom. Vana vakungotiwo panguva yekudya hatina nzara asi unongozoona vakundodyirawo futi kumabedroom kwavo. Pandinoedza kudzidzisa vanasikana zvekuita kana kukurudzira kuti kuzvibata anongoti siya vana nekuti mistakes anoitika and the past mistakes dzakaitika hadzina nebasa rese. Musaramba muchinetsa vana nekushungurudza vana. Ndakamurora mudzimai uyu asiri mhandara. Anoita se anotondishotesa nezvazvo. Vana chaiwo panguva ino havachanditeerera kana kukoshesa zvandinotaura. Anozviti izvozvo zvakasara kare nevana vakutongondizvidza kana ndichitaura nawo. Vanhu vakungowalaina naye sekuzwa kwamunongoita vana vanongotsvaka divi rakarereka. Kumuzivisa kuti ichi hachina kuita zvakanaka anonditi I'm judgmental, I'm backwards in values. Ini ndatopererwa varume ndibatsirewo. Yeah. I'm a one man. Yeah. Power murume by power. Hanzi you are backward. You are judgmental, you are backward. Regai tiverengerwe verse Dr. Zinyemba. Regai tiverenge pana Ephesians chapter 5 verse 22 and 25. Verse 20 tinotiwo imi vakadzi muzviise pasi pevarume venyu chaivo
sezvamunoita kuna Ishe. Verse 25, imi varume idai vakadzi venyu Kristu sezvaakadawo sangano akazvipa nokuda kwaro. Ndo vhesi raverengwa iri. Dr. Mudzengi. Thank you. Vhesi iri riri kuti vakadzi zviisei pasi. What that implies ndezvekuti murume nemukadzi vakainzana, but zvinototsvaga kuti iye mukadzi pachake azvirijuse achizviisa pasi pemurume wake chaiye. But these are equal. But panapa Kristu ari kuti through his word vakadzi zviisei pasi pevarume venyu. Hapasi kunzi varume isai vakadzi venyu pasi penyu, but zviri kubva kumukadzi iye pachezvake zvichibuda maari kuti ndinofanira kuti ndizviise pasi pemurume wangu chaiye. I think ndo zvandiri kuwana pavhesi iyi. Mundere rechirungu rinoti wives submit to your husbands. Kureva kuti pahierarchy yakaiswa naMwari leadership yeimba, vari kunzi pano apa anofanira kuva like the head murume, then mukadzi anenge ari pasi. It's functional subordination, so that there is order in the home, because pakaita misoro miviri mumba, muka ine misoro miviri ndo inonzi monster. Hapana chinobuda zvakanaka. Saka Mwari in his arrangement vakati varume ndivo leaders of the homes, and vakadzi zviisei pasi pevarume venyu, but imply kuti vakadzi vari inferior to the men. Imply kuti vari superior to the men, but they are equal. But for the sake of function mukati meimba zvonzi vakadzi zviisei pasi pevarume venyu. Tinotenda. Regai timbonzwa kuna chaplain hanzi men and women are equal. Ipapa patovhiringidza vakawanda. Yeah. Are we equal? Ndo chokwadi. Okay. Chekuti mukadzi nemurume pakugarisana mukati memba vanhu two ava vari equal. So vhesi riri kutsanangurwa naPastor Mudzengi. Jesu pavari kuti imi vakadzi zviisei pasi pevarume venyu. Relationship iri kuwiswa zvakare, relationship yaGod the Father naGod the Son. Nokuti Jesu kuna John anoti inini naBaba tiri chinhu chimwe chete, tiri chinhu one. We are equal, but panguva ino for the sake yekuponeswa kwevanhu, Jesu ari kuuya kuzozvininipisa, kuzozvisubmita pamberi pemasimba aBaba. At the same time vamudoni, ndosaka muchiona Jesu mumwe chete anotaura kuti baba vakuru kundidarika, kunyange vari equal, but mune mukuru mukati mekugarisana. Same applies mumarriage. Mukadzi akatadza kuziva kuti number one vari equal, number two pauequal hwacho baba mukuru panova nedambudziko, sedambudziko ratiri kutotanga kuona munyaya yatatumirwa nemunyori. Muri kutoratidza kuti pfungwa yekuti baba vakuru ahimu mudhirama iri. Mune kakuninipisa, mune mukadzi akakanyiwa, mukadzi asina kudzidziswa, mukadzi ari kufunga kuti ndiye anazvo. Saka ndo patori nedambudziko pariri kutotangira. Thank you. Tinotenda. Regai titopinda munyaya yedu titoenda pana Homba tichizoya kuna Nyati. Hanzi murume uyu ndiye anyora kwatiri akati mukadzi neni tinopinda chechi imwe chete, maproblems avari kusangana nawo aya iwo achipinda chechi imwe chete zviriko here? Zviri kutooneka kuna vanhu vechechi izvi? Ndikantaure kuvateereri. Tiri mugreat controversy
kuenda kuchechi hazvina zvazvinoreva. Kungoenda kuchechi, wamwe wenyu waenda kuchechi wasina kupinduka. Iwo wari kuenda kuchechi wari 2. Hatisi wedu kuti waenda kuchechi ipi. Kana zvakamira zvakadaro pane dambudziko. Ndo chekutanga. Chechipiri ndanzwa kuti izvo munodyira mudhanduru. Dhanduru kwedu ndo ratodaidza kumahongwe ndiro nai. Muno muchirungu rinonzi bedroom. Rega nditaure kuna mai awa wanoenda mubedroom, wanoenda mudhanduru. Dhanduru rine chinhu 1. Dhanduru rine chinhu 1 chinofanira kuitika imomo. Baba namai wari panyaya dzavo. Ndo purpose yedhanduru inonzi unended room. Wana waifanirwa kurespekta nzvimbo iyoyo. Zvino ndo muri kudyirwa chikafu. Chisiricho. I find it very difficult. Ukaja bedroom hazvina respect. Saka ndikuudzei. Vana vari kudyira kumabedroom avo. Ndikutaura zvababa namai. Okay. Baba namai mubedroom munokosha. Uye ikanitaure vari pano vafundisi vedu ava. Mubedroom kana muine nyaya yemuda kutaura, haitaurirwi mubedroom. Correct. Munoenda kusitting room kana muine imba yakati kurei, kana kukitchen, mondotaura nyaya dzenyu. Kana dzapera mochienda kubedroom. Hadzipindi mubedroom kana kuti mudhanduru. Thank you. Tichadzoka kwamuri. Nyati rega ndikoenga this statement mabvu mapindenyi. Anzi asi challenges dzidziso netsika yekuti mukadzi anofanira kubikirawo, kuwachira nekurongedzera murume wake zvekudya achienda kubasa. Ano challenge izvi. Achiti izvo zvakati sarei. Past tense. Yes. Yeah, Zvakamboipere munhu wese ane maoko. Stove unoziya pairi. Yeah. Iyo augone kuzvisira here inonzi chikafu chekuenda nacho kubasa. Yeah, saka murume ari kubvunza kuti saka kana ndoti ndakarora papi pacho pandakarora, because it looks like kuti ubachura ndichiri kumbochovha ubachura. Because varume maybe kunana mai vari kuona, you obviously expect kuti pfungwa dzedu savarume kunoti handi kuti tiri tichiti makuti shandira, but rudo rune mhando rekutaura. Hanzi kune malove languages makambonzwa handizivi. Kana munhu achikwachira murume wake achimubikira, anomuitira iri mhando yekumuratidza kuti there is communication, pane kudanana, pane kuwirirana. Kugarisana vairi, kana baba ari kutotaura kuti ndinoshamisika kuti mai wekwedu izvi zvavanotonzwa uri mutoro uchiwaremera, baba ari kutoitawo mubvunzo kuti saka how do I understand kuti umwe chete kuti tichiri pamwe chete, how do I know kuti tichiri pamwe chete, nekuti zvandoziva iri expression yekuti uyu mudzimai wangu are these little things not done as chores but done as expressions of love. Yeah, I know kuti kunana mai dzimwe nguva maybe pamwe maybe can I digress a little bit? Noti dzimwe nguva we can get my house helps, togona kuwana anotibatsira mudzimba umu. Chinhu chaangonaka despite yekuti tinenge tine munhu anobatsira, munhu anoita chakati, those little things that are very personal zvinogona kuratidza kuti unondifarira, unondida. And for a man, he understands that as an expression of love. So handifungi kuti kanhu kadiki katingati angabva atangwira kurongedzerwa ningekeri. Pane mumwe muchinda anogona kunge ari kuto mari yekutenga chikafu mutauni hamuchanyaudhura kana tiri kuno kuHarare kuno. Chikafu achidhura $1 sadza $50. Handi kuti anogona kushaya $50. Angona kudya rinobikwa mubhodho rekubasa. But anongoti if I carry something that my wife has done for me, it is a reflection, an expression yerudo rwake kwandiri. But madzimai mukadzi uyo akuzviona sekunge kubatirirwa. Ari kuzviona sebasa. Kubatirira vakadzi. Exactly. Saka kuti itsika dzakasara, itsika dzekare dzaitwa nana mbuya wedu,
taitwara namai vedu isu tava vanhu vakuru takuziva how to do these things better. But I think we need to know kuti and understand kuti they were not haasi mabasa ibasa riri kuda kuitwa but harisi hatiritora kana tiri varume hatiritora sebasa tikutora as an expression yekuti mudzimai wangu anoita se anondida ainirwa hembe nemusikana anotogona kuti aina musikana kana mukomana chaicho kuita mukomana webasa pamba anogona kuti nditira izvozvo but it makes a difference if my wife has done it for me. Varume vachema pa. Thank you so much Nyati. Pastor Zinyemba, hapana problem here. Mukadzi ari kuenda kubasa. Murume ati ndoitawo zvanguwo zvemaoko. Manyorero acho atoita. Kuti zvanguwo ndezvanguwo ndezvimwewo zviyazvi. Vangu anoenda kubasa asi ndoitawo zvemaoko. Ini ndongoitawo zvanguwo zvemaoko. Ndokiyakiya so. Saka murume uyu amai ava havana problem here ava. Doko. Macho wanenda watonto zvemaoko kwaendeko. Regai nditange namai. Songs of Solomon 2 verse 50 kuti tibatirewo tumakava tudiki. Tusaparadza minde yemuzambiringa. Right. Ndinoona sekuti mai ava handizivi kana vakadzidziswa vakarayirwa nanatete vasati vaenda vapinda mukati memba. Pane zvinotarisirwawo patsika dzedu isusu vechishona vemuZimbabwe zvinotarisirwa kuti munhukadzi aitewo pamusha zvinoratidza kuti pamba pana amai varipo. Zvisaita izifi baba vachiri bachelor vangoita zvavakanga vachingoita zviya. Ndofunga kuti mai ngavamboriwainda vadzokere kumashure zvavaidzidziswa kuti kana wapinda mukati memba unoexpecta kuti 1 2 3 4. Zvindoona sekuti baba vari kumudza kuti mai havasi kuita zvipi, havasi kuita izvozvo. Ndombouyawo kuna baba. Baba ndaona sekuti mai vanoenda kubasa, baba vanoendawo kubasa. Kumadii kubatsiranawo kamabasa epamusha. Ina handioni paine chakaipa kuti noti kulonga lunchbox kubikawo mese imiwo Nyatiwo mukambobikawo muchibatsirawo mai guru kumba hapana chakaipa. In fact tikada kudzokera Dr. Mudzengi kuBhaibheri Genesis chapter 2 verse number 18 Mwari akamusikira mubatsiri akamukwanira nemamwe mazwi samaita ndimi mushandi wezvinhu pamusha, ndimi mune kodzero yekubika, yekutsvaira, yekusuka, yekuaina zvese murume. Mukadzi wenyu oita sei? Okubatsirai. Saka muri kuti ngaita zvinhu zvako wega. Handina kudaro, ndiri kuti ngavashande setimu vari pamwe chete vachibatsirana. Rege ndidzokorore panapa murume sachiteerera. Varume nyika dzese dzakateerera idzi. All right. Muri kubika here imini? Muri kuwacha here? Muri kurongedza here? Nekuronga lunch box makuseni yako neamai muchienda kubasa. Ngavatanga vari wirwa wataura. Maybe ini nangu maybe ndingatadze kuansa pamauya napo, but toda kungodzoka kunyaya yemunyori. So chandiri kuona chekutanga chiri kutorasika panyaya iyi ndechekuti toda kubhalansisa masaidi ose. Ndechekuti tine mukadzi asisina respect nemurume wake. Manyorero aitwa tsamba ari kutoratidza kuti mukadzi uyu haakendengi, haana basa nazvo, haana basa nechinhu chinonzi murume. Manyorero aitwa tsamba iyi ari kuratidza kuti pachimiro chatasvika iko zvino vaMudonhi ndinokwanisa kurarama ndisina murume. Ndo pachimiro chiri patsamba apa chekuti kakunyengerera hapasisina mumarriage. Ende zviri kukonzereswa nei? Zviri kukonzereswa nezvinhu zvamentionwa nemunyori. Ari kuti kudii? Munyori ari kuti mai vanoshanda, ende mai vari kutoratidza kuti vanoshanda, havashande basa remaoko remhamhanga. Ende munyori ari kuti inini ndinoitawo tubasa twemaoko tunonetesa.
ende ukaunzwa zvinhu zvinonetesa kama 1 zvinhu zvinonetesa baba. Saka ipapa ndo patori nedisaster mukati memba iyoyi. Imimi vamudoni munozviziva mukugarisana kwedu kuti mukati memhuri chaimo chaimo munhu akaita mari mukati memhuri chero mukurarama munyika muyi munhu iye anorespektwa. Ini ndinorangarira umwe munhu okuti chero akaita mistake pagrupu remhuri akaisa full stop, kungoisa ka full stop osenda vanhu vese ane mari akaisa izvozvo vanhu vasanodedzera ya powerful full stop yamatitumira you know. Munhu ane mari by nature baba ane respect yaanotakura. Saka zvikaitika mukati memba now kuti mukadzi akava nekuwana akashaya kuziva Mwari, akashaya simba reumwari rekunzwisa kuti uyu mumwe wangu, ndo pari kuita dambudziko redhirama rese ratagarira panapa. Mukoma Mudzengi, maonero andiri kuita. Thank you. Thank you so much. Regeti uye pana regeti ende pana Humba. Aipeva Mudzengi. Pana Mudzengi tichazouya ipa. Humba. Ega nditaure kuna mai avo. Muri kuwacha here Humba? Yeah. Kuwacha chi? Aiwa, hatisviki ikoko. It's a unique family. That's all I can say. Now, teererai. Kana tichiroorana tine marules mumba. Ndioneka. Baba ndo pakodzero ndo anofanira kundotsvaga. Inogara yakataurwa na Shumba. Murume ndiye anondotsvaga oya opa. Ndioneka. Zvino murume uyu mari dzake dzinge dzisina kumira zvakanaka. Boza ati ndinongobata-batawo hangu. Iyo statement iyo yoga inongopangidza kuti hazvina kuenzana nezvani? Nezvamai. But rega ndidzoke kuna mai kuti look, whether unotambira million, whether une zvese zvoinazvo, kana taapamba uri mudzimai. Okay. Izvozvo hazvibvi. Hey. Hazviiswe ndekuti une mari yakawanda wochinja status yako. Haichinji. You are a woman. As simple as that. Mudzimai anoitei kana muine mari munotsvaga vanhu vanoshandirai. Ndioneka. Kana ari mukadzi anobika ari kuitira iwe, but kana wabva kubasa unosikuona kuti zvakamira zvakanaka here zvabikwa. Ndiye mukadzi akachenjera iyeye. Toenda pamberi. Kana mai wabika, kana uye wasiya uye achikubikira achiita zvese, unocheka kuti zvakafamba zvakanaka. Kana ageza unotarisa kuti hembe dzayo dzemurume wako dzaainwa zvakanaka here. Then kana abika aita basa rake, mudzimai akachenjera ndiye achapa murume wake chikafu. Mai avo handiwe kutanga kusenza ka. Tine madzimai akawanda akateerera this program. Wanoshanda but wanoda imba yavo. Kuda imba yako kuita zvawakatendera kumurume wako kuti ndichaita. Hey, thank you. Saka Maya vari kuti izvezvo takazviona Humba, vari kuti takazviona namai vedu vachizviita nanatete vedu vachizviita. Ndezvekudhara. Kudhara ikoko. Iyo ndio inonzi patriarchy, maitibatirira inini. Maibatirira. Ndozvo vari kutaura Maya. Saka the question maybe pamwe that may arise is kuti, does a patriarchy work? Is a patriarchy a philosophy inodzvanyirira? We in this modern age where vanamai vakushanda, patriarchy yainyanya kuita mazuva ekare when women we did not have many things. Vaigarawo pamba, vana baba vachienda kumabasa, mai vachiitawo mabasa epamba. Now that our wives are working and they are professors and sometimes even presidents, queens, does the patriarchy hold my values? A patriarchy anoshanda.
Thank you, Nyati. in a society iri modern. Yeah, thank you very much. Sorry. Do you know kuti wana mai wedu isisu waishanda pamba naiga zvinhu zvachitofamba iye ari kushanda wacho antoona kuti zvinhu zvirikutodini zviri kutoshanda pamba. Hatingati wairima waichengeta vana vachikudza iwe uchienda hako kubasa. There's nothing wrong. Taita zvakafanana. Zvino iyi generation iyi yatiri kutaura nezvayo, even if hawana chavanoti ichi ndo chedu isu taiti nechipatrick ndionaika Patriarchy. iwo wane chini ndibobvunzo iwo wacho wow generation they want liberties. They want to be liberated. 50-50. Yeah. Exactly. They are buying. Toita timetable. Monday ndio report Tuesday ndini. Tiri vanhu tese waenda kubasa waneta internet. I think regani boya papa kana do. Ndobva ndapedza ipapa. Okay. Do you know kuti wana vari muZimbabwe ra? Vari munyika. Mwendi munomu. Vari on earth. No. Because vari kunze uko handitika. Surely wanofana kubatsirana. Vari kunze uko. Okay. Ndakaona inini both ndine mhuri iriko. Andobvisawo manapukeni. Anobikawo. Ko kuZimbabwe. Mira, ane muZimbabwe it's unheard of. Saka zviri kusiyana ipapo. Saka muri kutizwa nesaka. Saka tofana kusiyana. Hachisi chitema but it's unheard of. Munzwanaka. Zvendakaita zvinezvi kana ndinofana kuita nekuda kwangu inini. Munzwanaka. Amufana iswa pa duty roster. No. Why? Murume haiswi pa duty roster. No. Ray. Kuti timbova clear kuti tisaita confusion. Ngatingonyore pasi. Kuti Thursday ndimi muri kubika. Ndozokangana. Mutaura muZimbabwe ere? No guys. Ngatimbotaura zvekunze uko ndo kwazvino. All right. Rege ndiverenge Dr. Mudzengi. Anzi murume uyu anoita basa remaoko rinonetesa zvakanyanya. But here is the catch. Paanodzoka mukadzi uyu anongoti nyengu straight mubedroom. Otanga kushedza vanhu. Wana. Apa mumba muna kurongedzwa, mumba mune tsvina, abuda kusena achimhanya. Abuda makusena achimhanya, everything zvakangadaro. Is there marriage to talk about there? Kune marriage here. Pane chandaona inini. Murume uyu ati tinoenda ku one church. Kuroti ari kuti we are equally yoked. We are not unequally yoked. Nokuti tinotenda zvakafanana. Right. But chatoda kuti timubetsere ndechekuti being unequally yoked aingo apply pa church. Munogona kutoenda ku same church muri unequally yoked. Yay. In terms of age. In terms of values. Even my values. Kana murume ane 90 years. Onorora mwana ane 19 years. Those two are unequally yoked. Even education. Kana umwe ane dzidzo yakanyanyisa, umwe ane shoma. Pfungwa hadzidhonzerani. Was one of my dissertation. Havapindirani. Saka na pachinzi unequally yoked. Hakusi kungonopinda mu same church. You even have to look at all these other things. Munogona kutodero mose muri masabata. But avo pamwakakura netsika dzechirungu. Murungu iwo uri munhu mutema. Saka muno hapana vhesi inokurambidzai kuti munhu mutema hagoni kuroora murungu. But mukadero mabatana kudero munoita cultural shock. Because you are not equally yoked. You are unequally yoked, I mean, in terms of culture and other things like that. And even munhu ari kubva ku mari yakawanda akanorora munhu ari kubva ku mari shoma panotogona kuita ma-problems nokuti hamunzwisisi zvinhu in the same way. You are not compatible. Saka zvese izvi zvinofanira kuti zvidini zvitariswe because this man is saying kuti tiri kuinda ku same church and by that he is implying kuti we are suppose kurawo takatofanana. It's not like that. And zvaari kuti zvokubika izvo nekuwacha, you cannot find a verse mubhaibheri rinoti mukadzi unofanira kubika, mukadzi ndiye unowacha. Ma roles are they are culturally assigned.
mukatoverenga mubhaibheri zvakanaka muchaona kuti varume ndo vaitobika. Vana Abrahama vaya, even Jesu waitogona kubika. Wakabikira vadzidzi vake vari mumvura paya breakfast yakanaka. He was a good cook. Varume ndo vaitobika kana munhu ava kuda kunofa zviya. Oti ndoda kudya my best meal. Isaac. Haana kuti mukadzi wangu Rebecca ndibikire chikafu changu my favorite. Unoti mwana wangu mukomana ndiitire chikafu chakanaka. Kuroti vakomana ndo vaibika. Roles awa they are culturally assigned. Saka mukaroorana vematongo vanobva kumavalues akafanana. Muchizivana kuti isu mutsika dzedu sevanhu vechakati. Mukadzi ndiye anobika, mukadzi ndiye anowacha. Hazvizonetsi pamberi. Nyati. Chokwadi chiripo mukaringa tsamba ndeyekuti murume ari kuti handisi kuteererwa. I have nothing. Chese chandotaura ndikada kutsiura vana unonzi siya vana udzvanyira. They make mistakes. You are backward. You are judgmental. Amo iri kutaura. Achakozva. They are equally yoked. Yeah, kana baba wasinawo chewiri sometimes pakaipa. Mukuteererwa kwacho I think kuti ndishumba kuti mbotaura earlier on. Kushaya methods of provision where the woman is expecting you to perform in a particular direction kunogona kukonzera a lot of issues. Mai ava for whatever reason havasi kugona kuteerera baba because maybe pamwe vari kuona baba vari munhu akareruka. Yes, pastor wataura pamusoro pe-unequal yoking, but I know maybe pamwe your argument will still hold the same in the sense yekuti kune vane mari who are well to do, very affluent women who are coming from affluent families. Vanogona kupfugamira murume wake, vanogona kuita all these things that is expected from an African persuasion. Maybe your argument would say kuti the culture yakavadzisa and the culture yemurume who may not be coming from that area kana dzakafanana pamwe vanogona kugarisana. But in this case I think kuti Momba we are beginning to see a lot of symptoms of asymmetry ya baba na mai. Kusawirirana kwa baba na mai. Ndo kwatakuona kwa kumanifesta baba vanoti tinodya patafura together as a family so that we can connect. These are values that the church teaches. You eat together and the family that eats together stays together. So baba varukuti can we try certain of these things to try to bond the family together. Mai varukuti I will have none of it. I'm not sure kuti what sort of culture persuasion she may be coming from, because which India they eat together, which China they eat together. Isuma shona todya tose. Kuarungu kuna inotonzi dining room table. Kula kuti inzvimbo inodyirwa together as a family. I think what there may be issues dziri at play, dziri underneath the wood, zaku manifesta in these in these areas. Akuna well, I don't know. Maybe pangwana mai vanogona kundibatsira. I'll be hammered maybe on Facebook. I don't know. But say the truth. But akuna, I'm yet to see a woman, a mai vanevana girl children who would say, unlike my mother, kuti, you can go to work and leave your bed undone. You can go to work and come back and throw linen all over your bedroom, and your mom would be happy with that. Inini my mom would say kuti even ndiri mukomana inini haubudi mumba mako mawarara iwewe kuti uende kwaunoenda usina kugadzira mawarara sei mawarara. You had to prepare the place kugadzira machira nekudidididi. Vachiti kana ukangwa uya unofana kusvika nzvimbo yawo wabva kubasa, nzvimbo yawo chada kurara inofana kunge yakakugadzira kuti wakusvika kundorara. Mai ava my values acho I'm not sure kuti ndehapi. Tingati maybe pamwe vari kunyanya kutsimbirira. Inchandingoona pavari mai ava, she's trying a liberal philosophy that she just doesn't understand. Liberal philosophy hairewe kuti be careless, be dirty, be unkempt, be disrespectful. Hakuna liberal philosophy yakadaro. I think the humanity in her should then say kuti what is it that can keep the home together. And it's just mutual respect because what une mumwe wakagara naye. And kana ine zvainazvo zvaanofarira, why don't you explore that and ask kuti daddy, I see you're concerned about this. This is where I am.
But when you become disrespectful kunai murume wako, I think you are breaking your own home nemaoko wako. Thank you. Pastor Zinyemba, murume murombo. Mai ava vari kuedza kubudisa kuti murume murombo kana kuti murume ari kushandawo kabasawo kemaoko haateererwi, hawachirwe. Murombo haana isu. Samaita ndofunga kuti mai ava she is a hypocrite. Mai ava vatarise vari kuona mai imi mai imi nevamwe vana mai musingaremekedzi varume venyu, you are hypocrites. Tende kwaone zita ramambo Jesu. Dai hanzi nawo ya Ivhu handina kudaramba asi pamwe ndokona kuirana nazvo. Vana mai murume murume ndi baba, murume muremekedze mukoshese, otherwise kuenda kuchechi kwamuri kuita you are wasting your time. Pamwe kana tsuri yaridzwa denga mugona ngorikuta. Ini ndinofunga kuti baba na mai amoti mungaita semutsvake rudo pakati penyu. Mai ava vadi murume wavava. Indofunga kuti pamwe ipfungowo dzogona kunge dziri wrong, Nyati. Pamwe mai ava vane mumwe murume wakutodana kana vachiita izvi, because if you don't respect your husband, ongoti muchingosvika pamusha mubedroom nyengu wakunogara imo wakutora chikafu unodyira ikoko, aiwa hapana rudo apa. Indinofunga kuti your friend mai, your friend, your best friend should be your husband. Baba, your best friend should be your wife. Saka ndona kuti ushamwara pakutamba hadzisi kukonekitana apa. Panofanira kuti patotsvanga kutoitwa kuti pave nerudo. Ndi point yangu yekupedzisira tiri pachidanho ichi, ndoda kuti Jeremiah chapter 6 verse ya 16, mai pavari kuti hanzi muri kumashure nzira dzakare. Jehovha hanzi zvanzi naJehovha verse ya 16, mirai panzira muone, bvunzai nzira dzakare kuti nzira yakanaka ndeipi, mufambe mairi mukuwana mweya yenyu zororo. Ndonofunga kuti izvo Patrick handioni paine chakaipa, because zhira dzakare dzainyatsotiita kuti zvinhu zvedu dzifambe dzakatitasa, rather than zvamazuva ano zvekuda kuva too liberal nechi hazvishandi. Ndo mafungira. Saka munoda kuita high conservative. Kutoti ngatidzokere kune zvezvo zvataingoita kare kare. Mbuya wasingashandi zvaingoita seku. Handina kudaro. Imazoiso wedhire ino kuti hai, ino handina kuti hai. Apana try kutsvaka njira dzekare muchinyatsodziisa apo, but kwete kuzoita zvakudara. But ndiri kutiwo musazonyanyosarira seri, but haikone kubva mava front. Dananai muchiremekedza. Thank you. Regatele kuna Pastor Momba. Mukadzi ari kuenda kubasa ari kutouya wakaneta. Pamwe uyo anobata maoko kuma12 adzoka. Anenge akasika kudzoka. Akasika kudzoka. But basa raanoita ati rinotoletisa wese. But akurumidza kuuya. The fact yekuti akurumidza kuuya ari kumba handitika. Then mukadzi is doing nothing. Asvika kumba. Haisi hamusi kuona here kuti sometimes maybe mukadzi ari kucommunicate. Pamwe pane zvaakabhoita. Ichokwadi. Saka mukadzi paari kumuona ari kutaura kuti kana chako handibati, because nyaya yanyorwa nemunhu wani. Then tikaenda kumberi pazonyorwa kunzi ndikatraya kutsiura vana, ari kutaura kuti no, they make mistakes, it's okay. Murume abva azonyora kuti plus akauya asiri mhandara. Saka zvinhu izvi zvekusawacha nekusuka zvinoitwa nevanhu vasiri mhandara. Hatigone kudaro. Hatigone kudaro. Because kune vanhu vari kutogarisana zvakanaka, vakatosanga hatikurudzire kuti vanhu varorane nenzira iyoyo. Tinokurudzira kukoshesa kweujaya, kukoshesa kweumhandara. But in the event yekuti waona munhu asiri mhandara, I don't think kuti inyaya dzekuwisa padare, kufumura umwe wako kusvika palevel iroro. Meaning kuti murume anofanira kuita self introspection, onyatsokuona kuti nokuti yakuita kunge blame game, yekuti iye instead yekuti achifokasa nenyaya yake akubata-bata oti nyaya tisina
tisina musoro kwandiri nini. Okay. Kune vanhu vari kutotapirirwa baba nevakadzi vakaona dzisiri mhandara. Mune mufaro mudzimba idzodzo. I think mabata kwandiri kubva nako. Saka iyi nyaya iyi ngaagare pasi todhila nenyaya 1. Okay. Yakakosha. Inini pandingauye baba vangu ndepekuti kana tichitaura neissue yababa tiri kutaura pamusoro pe maissues ane chekuita neleadership role, pamusoro pekuti munhu ngave baba. Right. Yes, pazvinhu zvese pakukurudzirana kwatingaite tinofanira kunge tiri varume vanonamata, kunamatira mafamilies edu. Mumba munganetsane, but baba pachinhu chose, kunyange ukanzi uri baba ane mari shomanani ane chii, haufaniri kurasikirwa nevana. Relationship yako nevana inokosha zvisingaite. Saka ukazoona kuti iwe number 1 warasikirwa nemukadzi, mukadzi ari kutaura kuti ndindi nazvo. Number 2 worasikirwa nevana, vana vaakusaidirani ramai, ama1 ako ari akanyanyisa ari kutaurwa navamakombe, unenge uri pama 1 anotyisa. So sana nababa, we have to try to do our level best kuti kunyangwe yadeuka iwe uchiita paunokwanisa napo kuti udzore mhuri yako. Maybe pfungwa yangu yekupedzisira takataisa Patrick iyo yatiri kutaura nezvayo. Patrick watiri kutaura nezvake. Watiri kutaura nezvake. Manzisisiro andakaita vaMudonhi pa this culture inoti zvoni vana kazhinji kacho kubva pa 4 years vana mukomana nemusikana 4 years kusvika pa 12 years vese vakadai mukomana nemusikana vanenge vachidzidziswa mabasa epamba, kubvisa ndiro kana vanhu vachinge vadya, kusuka mukomana nemusikana, zvichireva kuti inini mukati memba yangu harisi handizi ndinonetsana nevanhu vakawanda ndikataura statement iroro. Kuti inini sababa kana not like from 4-5 zvichienda mberi vese vanodzidziswa kuwarira mbedha, kuita mabasa ese epamba, kuklina marooms avo. But pavanozosvika 12 zvichienda mberi vanotanga kupatsanurwa. Vanakomana vochiita mabasa ane chekuita nehurume, and then vasikana vofokasa nemabasa ane chekuita neusikana. But pfungwa huru yaivepo pakaucha iyi ndeyekuti hakunawo oso mwanasikana aifanira kuroorwa asina skill. Aifanira kupinda mumarriage ane skill inomuraramisa kumba kwaari kuenda semwanasikana. But at the same time makey eleadership, makey emafinances mukati memba mai vachimhanyisa kwawo aifanira kunge ana baba, nokuti zvaiwisa stability neutungamiriri sekutaura kwauchiitwa nadoctor in terms of compatibility. Zvaibatsira kuti mumba muve neorder. Thank you. Matara nyaya ye-leadership, that is good. Rega tichienda ndinobva ndangosiyana nemi ndibva ndatongoita line rangu tichindopedza. As if the cameras are not here, do you think murume uyu ari kudhererwa nemukadzi? Sorry, Shumba. Okay. Just ipapo chete. Yes or no? Yes. Kakudherera kakakura. Oita se. Kwete kudherera chete. Ari kutodhererwa zvakakurisisa singaiti. Naiga, oita se. Omudzinga. No. Muzapasi kugarika. Pekuti ozoita sei manje. Muchifunga rega ndiri pana. Yes, thank you. Ndaona imba iyi iri dysfunctional, let me put it that way. Chirungu chakanaka haikona. Is it this or die? Hamuna order mumba umu. Kana ndichiona hangu nemaonero angu semunhu mukuru wari kutonga mumba ndi mai vanoita zvavanoda, as though there is no husband in that house. Baba zvavanotaurwa, it's not taken. Wakataura kuda kutura vana
wanongokanda wedhire kuti no waita mistake. Hautsuri wana nemaitiro, haukudzi wana nemaitiro akadaro. You can't. Wanaiwa wari kutoenda mudondo, for your information. Ndekuti mai wari mudondo futi awa. Mai hawa respect baba. I don't know kuti baba awa pano vamwe vakutora mazuva ano kuti wakainonokera sechizve Colgate. Because baba wakaregera mai vachitambarara kuti vachidzoka kudai it's now difficult. I don't know kuti dare rino rinogona kubatsira here. Koma uda kutopererwa ndimufana kutomubetsera ndida kutanga ndataura chikonzero ndechekuti baba wakaregera mai vachita zvavanoita always. Pamwe isi vamwe tinotozopatika pakuti aisi ndo zviri kuitika izvi wotozvikwanyanu kudai izvi. Now baba mirai semurume. That's my advice. If it is no wait a say yes nezvi pa situation apa ngachitogara pasi nemudzimai. If it is me, chigarai pasi nemudzimai muti mai, I think zvatiri kuita hazvina kwetinosvika nazvo. Tarisai mumba menyu mune tsvina, muda kuti ndigeze mbatya inini manje hazvigoni. Do you know at times you must be a man are principled. Naiga? Firm. We need our wives, but there are times where we've got to be firm. Yeah. Okay. Kuti izvikwete. Tinozviregerera at times. Wotozoona kuti wow, ndamuma serious problems. Unzwanaka. Pamwe ushaya kuti ndotanga nepapi. Ndo zviri kuita baba manja. Hawapererwa nezano rose ndio saka wanza kunoko. Ini ndiri kuti go back to the drawing board as a man. Wana ndi wako, they carry your name. You want them to wakure zvaunoda iwewe. Muri kuenda mese kuchechi. Kudzai wanawa together. Iwewe be the number one. Kuti zvamuri kuita izvo I don't like it pano. Kana wachiri wadiki, use a stick. But kana muri kunze uko, don't use a stick ndokuti unosungwa ende unodipotwa. Thank you. All right. Ndichapesera na doctor Pastor Nyati. Motopinda ipo. Wazondora kuti zvone mungotsemura kuti murume uyu oita sei paari apa izvezvi. Omudzinga here maoption ananga ndichingowana mupfungwa. Tomuti shamari panapa uyu akaita fame, but uri kuita fame pane munhu ane tunu. Okay, pane ma-philosophy too. Pane patriarchy ne matriarchy. There are two different philosophies. Patriarchy asserts the biblical position yatenge tuwedza kutsanangura baba varotungamira mhosva, value set inobva from perspective yababa. Of course there are modalities around it. Matriarchy is the contra side. Mai ndo vanenge vari kutungamira. The philosophy that runs the home comes from the mother. Twakatanga tuchita kutunhu tudiki diki. But the language used seems to get intense as you read muchidzika. Kwakutanga panga pari kutaurwa pekuti the philosophy, there's a dissonance ye philosophy. Baba vane maonero avo, mai vari kuti maonero enyu ezvemarose aya. Zvimwe zvese tiri right, but nyaya yemarose aya, particularly when you want to demand kuti sendisina kukuwachira, sendisina kukubikira. And this may not necessarily translate kuti hadzisi kuwachwa zvachose hembe, but dzinogona kusatinge dziri kutowachwa futi. Inini ndiri kufungira kuti you then cannot demand of me kuti semudzimai wako I need to do this. Because mazuva ano kana hembe yasvipa chasvipa ihembe, maoko anowacha haana basa kuti ndeye murume kana ndeye mukadzi. Kana uine time just wash. Mukadzi anogona kunge akatodaro loosely kungotaurawo neshamwari yake, baba tapiwa madi kungogeza. Sorry, ndakushandisa zita rako. It's okay. Madi kungogeza. And this didn't sit well with the men, because now he's saying this is how I wanted to run my home.
but chakunyanya kunetsa mai pakuratidza sekuti murume uyu ane a mental disposition inenge yakufrauna around kuti ndichine mukadzi here. Akudescribe umandara, akudescribe, he's now beginning to see a lot of negativity around the woman to the extent yekuti hatichataura nyaya iri kuitika izvozvi, takutaura nyaya yekwakabva and blah blah blah. Saka kana padaro pakureva sekuti the problem is actually bigger than just the roles yatakudila naye nezvayo. People are allowed to differ, Samaita. But when we begin to differ and we begin to personalize the differences, the issue ndeye maroles. But kana takuti maroles akubatana neumandara. Ndofunga pane imwe nyaya yatakutaura yasiri kutaura panapa. So I think kuti pane gona kunge paita rift yeukama apa. There may be coldness in this relationship yakuda kuatendwa, whether by marital counseling or by a pastor or kwete ku victim friendly unit, but kune vanhu vakagona kubatsira kukurukura. Vekare vaishandisa ana tete, vekare vaishandisa ana mbuya, vekare vaishandisa ana sekuru. Those people would then bring perspective around it. But maya vatovhara gap iroro rekuti ikoko kwakugone kuendeka because kuri kumanagwa nepatriarchy philosophy. Tete vakauya vanoti iwe muzukuru wadi uyu ane totally mental disposition yekuti ndezvekudhara. Saka I would just say to the men, maybe pamwe pari kunida external assistance. He's tried to counsel the wife, but mai vari kuti iwewe uri backward. Saka pari kunida kuti, in my view, I think they need to engage some counselor or a life coach, someone who then can reconcile the gap. Thank you. Pastor Z. Thank you so much. Ndoda kungotsimbidzira mashoko anyati baba ndiona sekuti pamakataura nemudzimai zvikaramba ndo makamauya kudare. I would encourage you to go to your pastor. Since mese muchienda kuchechi, go to your pastor na shepherdess vanokwanisa kubatsira kugarisai pasi. Kana ari munhu zveshuwa mudzimai anosvikawo Mwari anoziva Mwari, can respect the pastor and the shepherdess moenda. Then kana zvaramba, go to professional counselors na macoaches vanokwanisa kukubatsirai. Ndingotaurawo hangu mashoko mashomana kune vechidiki, musazosvika panyaya yakompleniwa nababa kuti akauya asiri mhandara. Vakomana nevasikana, uri jaya uri mhandara, zvichengetedze, for virginity is still a virtue. Kune vasikanawo mhandara wakabvawo, zvichengetedzeiwo zvinokubatsirewo mukati meramangwana. Ndikati ndo mashoko angu andingada kutaura, but mai tendeukaiwo umambo hwekudenga huchiripo mukwanise kubatsirika. Thank you. Maybe just a quick one, Pastor Warkuya. When we are weighing this relationship, and we are putting on a scale the cost of keeping the relationship, my roles are societal assigned. Communities in society. Kuti kana kuri kunzoko it's okay because kuwacha nekuti it's commonplace. But kana makuno maybe the cost of self-esteem maybe at play. Kuti ndizoona kuti ndiri kuita manepis nekuti saka sometimes the relationship can be weighed around that. Then out it maybe as they begin to weigh and understand connect this gentleman, is it too big an issue? Those are not is it too big an issue? Zvinonya kukubvisa ubaba here to then maybe pamwe also move from a very aggressive conservative position to come closer to the liberal position. Because pane are pro-liberal, they are pro-conservative. And they need to move from their positions. It's concrete. Each other, they need to find a common space that works for them. If roles dzekugadzira lunch wamdoni is not a big thing, could it be a deal breaker? Could it be that big to break a marriage? Okay. Kugadzira lunch box. Kuwatch. I'm not reducing the argument around the lunch box nekuwatch. But I'm merely saying that there are certain positions that takapiwa nevabereki vedu
that we need to interrogate. Okay. For me, for me, when I went into marriage, I felt kuti handiwaridzi handibiki handiwachi. My wife would do that for me. But as you mature, hautumwi to do these things. You are the last one to get out of bed. You can actually make your own what? Your own bed. You can I think society may have taught a certain thing, but you are creating a culture, climate. What is it that works for you? And I think that is what a life coach should help us to find. Thank you. Mfundisi. Ini ndichataura matindi sorry ndanazokanganwa it's okay. Shumba also fire. I think pfungwa yangu yanga yoda ufanana na nyati. Okay. Pa solutions kuti iko zvino ngaachisiyana nezvimwe zvinhu zviri negative pamusoro pemukadzi wake. Okay. Tifokase nenyaya hombe iri mukati meimba yake yekuti iko zvino for the sake yepeace nekudzokeredzana kwemhuri semanyorerwo aitwa tsamba kuti sometimes ndiye anotokasika kuenda kumba pamwe mukadzi wake anononoka kusvika kumba nenature yebasa remudzimai wake. Advice yandingape imwe yacho, hapana chaunobva kubikira your own family. Zvinhu zvakaiswa nesociety sekutaura kwataita, but for the sake yekuti pada muchato wangu ungafambe zviri nani. Noti apa tiri kutaura zvevanhu vatove muchato wangu ungafambe zviri nani. Kugadzira lunch box yako uchida kuona kuti pfungwawo dzake dzichasvika here pakudzokeredzana. And then andizive vanhu ngavadzokere kuhama dzavo vasati vaenda kunobatsirwa chechi. Vanhu vasamhanyire kunobatsirwa nevafundisi nevatorwa nemunhu watogwa nokuti mukuenda kuvafundisi ndo mune kupretenda kwakawanda. Hama dzinotiziva zviri nani kudarika vanhu vekuchechi. Saka hama kana dzichibatsira mukadzi wangu, hama kana dzichibatsira inini, dzinondibatsira dzichiziva makuriro andakaita, and then tozoenda kuchechi. Yambiro yandingapewo kune vechidiki vaMudonhi, vechidiki vedu, compatibility, nyaya yekuti tinopinda chechi pamwe chete, tinoenda uchechi kumwe chete, aishande. Unopinda mahwani ako wega. Ende kana onyora zama rako haurinyore une vamwe vanhu, unorinyora uri wega. Saka ngatidzidze kune mistakes akaitwa nevamwe. Izvo zvekuti tinozonzwisisana taugara tese, ukatongoona kunyanya mukadzi ari ahead of you pazvinhu zvakawanda, be it education, be it panyaya yemafinances, and then muchionesana muri mukomana nemusikana kuti tichanzwisisana, aiwa izvo hazvina basa. Kana maamumba muchaona kuti zvine basa. Mudzengi pedzisai. Thank you. Ndienda kuti my one attitude. All right. I don't know how you can deal with it. Ndo yabata mai. Ndo saka pavanosvika vanoskotora chikafu chavo straight to bedroom. So and handizivi kuti vanozomboita nyaya here after that. I don't know. Thank you. Talk. Tikadzokera kumavambo, Mwari achifunga pfungwa yekuti ndoda kusika vanhu, ndivo vakati ndoda kusika murume ari foundation yethe home. But Satan anouya achirwisa pfungwa yaMwari kuti aite 10 things around nekuti muunzi wenyongano. Saka chakakosha sekusika kwaMwari, Mwari vanoti murume ndiwo unofanira kunge uri provider, uchiprovider mukadzi zvawapa mukadzi, iye ozvishandura. Kana ari magrocery anobva aedda value pazviri okupa chava chikafu.
Saka muchaona kuti kune God's idea nesome good ideas. Kuti mukadzi ainde kubasa achibetsera murume wake is not a good idea, but it's a good idea. Kana mukadzi akaramba achizvisa pasi pemurume wake. Saka situation iyi sekuona kwandiri kuita, I think it's now beyond the two of them. Pava kutoda maybe a third person. Mungava mustructure yefamily yavo, mungava mustructure yekuchechi, or whatever. Pavanoinda vonogara pasi vobetserwa vachioneswa nyaya idzi, vochibva ipapo vachiti chii chatingaita kuti tisave marriage yedu. Nokuti maishu aripo ava kuchiunza zvimwe zvinhu zvekare, kureva kuti nyaya yatova complicated. Correct. Zvokuti vari two voga in, I don't think kuti they can solve it. No, they don't. Pava kutoda someone who will come in. And iyewo semurume ngave munhu anonamata achinamatira nyaya iyi. And nemhaka yekuti the family is now dysfunctional, they can't sit together, murume advice yake haichagamuchirwi. Kunana mai vari uko, chinodiwa nevarume zvikuru is respect. Varume havadi love. That's why Bible richoti varume idai vakadzi venyu. Kureva kuti vakadzi what they need is love. But a man does not understand love. He understands respect. And normally murume ari at home kana ariye ari kupa, ari kugamuchidza, akatosikwa naMwari kuti agamuchidze. Saka murume akataka kugamuchira, mawanatanga, it's not very normal. Kwaari zvinogona kunge zvakadero zviripo, but yes unogona kuzvisa pasi uchiteti ndiri kugamuchira, but hapana kakufara kaurume kai kanobva kanenge kasisipo zvakanyanya. So he may also need to find other ways ekuti chii chandingaita so that I come to that point ekuti I can even be bringing more to the home. Tinotenda, toda kutendai vari kuona chirongwa. Tofunga nyaya yatatara nhasi yanga ine udzamu. Chingobata ari pasaidi ungomuti hey vakadzi musatidara. Matikwatsi. Vanhu vakwara. Madzimai varume vari kuti kugamuchira. Kune varume vari kukwara mukati medzimba umu. Ngatingoshanda tese zvakanaka. Tichingobetserana. Nzimbo chawo. Nekungoita zvaunoita. Zvinogona kuti vhingisa dare. Ayo titende. Ana shumba namunhu watogwa. Naye maini ningoitei kani. Aiwa but Adam paakagamuchira kakubvaona Eve ndo mahwana acho paakatangira. All right, thank you. Atingapedzi regai kumbire Pastor Zinyemba watinamatiri. Tinotenda ngatinamatei. Baba vedu vari kudenga, tinokutendai nehurukuro yatanga tiinayo. Tinotenda manga muri pakati pedu. Tinoda kutenda nevateereri vanga vari kunzwa. Ropafadzai, komborai umwe nomumwe wedu. Vari kufamba nezhira dzisidzo, imi Jehovha sekuona kwenyu, vadzorei kuburikidza nesimba remweya mutsvene. Tonamatira mhuri iyi, hatitarisire kuti varambane, asi totarisira kuti vagadzirisane, vadzokedzane, ive mhuri inokufadzai. Chikomboraiwo tose nevateereri musangane nesu pazviso zvemwoyo, mutirangarire zvemusho wekudenga muzita raMambo Jesu. Amen. Amen. Thank you. God bless. All right.